Hama dzadiwa mumazuva mashoma apfuura, Sly Media yakaenda munzvimbo yeICOT muguta reHarare, uko kune mhuri yeKwaMakore avanogara nemurume wavo pamwe chete nemwanakomana uyo akaremara. Gotwe reMakore iro rine 28 years rakaremara zvekusakwanisa kutaura pamwe nekushushikana kufamba. Baba vacho vakaremara zvekare mushure mekudonha mumunda mugore ra2012, izvo zvinova zvakaita kuti vagare pauche. Hapana chavanokwanisa kuita, mazwi haanyatsobude, uye ukasanyatsoteerera haunzwe zvavanenge vachitaura. Vanoda kukuonai muchimanya zvamaita zviya vana. Vabve maimanya imama kasimba. Nasvika mumbare netsoka. Zvina muchagoni. Regai tinzwa mai Makore vachitsanangura dambudziko rababa pamwe chete neremwanakomana wavo sezvo vaviri ava vasingakwanisi kutaura. Dambudziko iri parakatanga should be 1990. Pakatanga mukomana akatanga kurwara. Akatanga tiri kumusha, saka angotanga kungogwina kusenseni. Titorongedzera dzoka kuno kwaHarare tataenda kuholiday. Saka takangoti iberewere tadzoka kuno kuHarare mwedzi wakunopera ma24 May akabva atanga futi kuita kugwina. Aingotanga kugwina akarara. Then from there anga kungogwina pese pese. Tikamboenda kuchipatara, tikamboenda kwatakafambawo kuchipatara, vakambonoitawo matest avo. Zvakatanga zvimboti zvikagwina zvomira, zvakazosvika nguva yekuti zvanga zvakungogwina every day, every time, kusvika mwana hachafamba hachatauri, akugara akarara achigogwina non-stop. Treatment haichadahira paari. Takaita almost a year naye mwana tichitambudzika naye. Azoti 1991 ndo patakangonzwawo vamwe vakati timboendai kunoedza chipostori. Ndobva taenda kuanzira mazuva achangotanga. Ndokwakanoporera iye. Anga asachafamba asachatauri. Ndokwakanoponera. Bva tatogara. Ndobva ndatozvara mwana wangu musikana. Ndobva tazozvara mukomana. Mukomana same age, same month, same days. Zvakaita uya ndo paakabva tangofuti kuita kugwina. Akangotanga kugwina akarara ine vamwe sechimuntu achati kurei. Saka angoramba achingogwina patata kutoona mata edu. Tanga kungogwina kusvikira munhu hazvichatoiti. Tikaenda kuchipatara tikambodini. Apa tata havana mati saka tisingachaendedu kun'anga. Asi wekumashure okutanga taimboendawo kune vanobatsira vevavava. Saka zvakazongoramba zvangobata up to 2004. Akazorega kutaura 2005-2006. Ndopakabva anyarara kutaura up to now. Nekuchikoro akabva aregera, aitomboenda kuchikoro. Akabva arega kuenda kuchikoro tatatu vamuno. Haachatotauri kusvika nanhasi. Pachaitomboburitsa mazwi. Patiye zvino haachatoburitsi mazwi. Saka anoti kana achigwina so anomonyororwa mutsipa uyu anounganidzwa so kuita chinhu chidiki diki. Zvokuti mazino aya kusaidi kwesokwa kusina mazino. Anoita hasha dzakanyanya. Kana izvozvo anoita hasha dzakaraudzira. Saka mukudonha kumwe kwaaita aikuvara. Medication anotora mapiritsi. Takaenda kuchipatara.
kanzi ngaitwe inonzi iji zvizhinji zvese takaita zvitainzi tiite kusvika izvozvo zvatangogara tangotarisa izvozvo inoneta svika pakuneta saka zvakazongotiwo baba 2012 vakabva vangotangawo vaenda kumunda vakangonodonha ikoko hatotozodedzwa kunzi baba vadonha ndobva vaenda vakanotorwa inini ipapo ndaenda tokuvaro nditorwa murwere ndobva vanotorwa baba pavakaita zviri nani vangotanga kungobvunda so taingoti nhetemwa dziya dzakasvika pakutokura nhetemwa dziya chingofambawo hapo neapo titsvaga kuti tibatsirwe kusvika mwiri wese wakutoita nhetemwa maoko ese akutoita nhetemwa kusvika health yatodeteriorata svika vakutooma mutezo toendawo kuzvipatara svikanzi hava neParkinson disease pakambotanga pachinzi stroke hanzi Parkinson disease takambofamba takaedza kusvika tagara izvino kutotaura vachatotaura vana chavanokwanisa kubatsira vaimbodya vega iyo zvino havachakwanisi kudya vega havana chavanokwanisa kuita kunze kwokungoedzesera sezvavari kuita izvozvi kuti vanogona kuedzesera kuda kudzinga nhunzi kuti dziri kuvadini dziri kuvaruma but hapasina kutaura pachina vakutoita kamuka urema hwachona huri kuramba huchingowedzera zuva nezuva zvokuti zvigumwe hazvichagonyi makumbo achadini nyakumbo waitisa exercise kana kudini kusvika pari nhasi ndo nhau yedu yatiinayo. Ungatitsanangurire kuti imi mune vana vangani? Ini ndina vana 5 saka 1 akashaya gore rakapera muna September akangorwarawo zvinhu zvekuti asvikangoma azofa azvimba dumbu nemakumbo aya kudai chingwanzi hanzi mwoyo wake ausikuita zvakanaka saka ndasarwa nevana 4. Muchiroorwa mudzinza umu tinozoti mudzinza nemudzinza mune zvamo makambonzwawo here kuti kana kuti kunana bamukuru kwakamboitika dambudziko rakadai? Akambozvinzwa kuti zvakaitika. Vainzi vari kuita futi here zvekuzvimba izvi zvekudonha kana kuti zvekugwina izvi zvekugwina kune vamwe atete vakatombogwina ndizoziva hangu zvakazoita seiwo asi vaiveko about 3 people vandakanzwa takaita dambudziko iroro. Zvonyatsoita tsvagiridzo yemudzinza umu makanzwa here kuti zvii zvaikonzeresa? Hapana akataura. Asi hapana vamwe wangu akasvika pakufa tichingobvunzawo hapana akatesvara ndizvozvo hapana vaingozotiwo kana maenda ikokongotiti handeiwo tongofambawo azhinji taifamba mumapostori nawo zvokuchivanhu vanhu izvi handicharangariri. Ndonzwa mutsanangura kuti pane mwana wekutanga paakazviita maitombofamba kuenda kune vanoita zvechivanhu avo tinoziva kuti vanopa dzatinoti tsananguro vaiti kudii? Kune vatakaenda vechichavo vaivako ndinozoziva vanoita zvekuverenga mabhuku handirangariri pane chavakataura. Ivo ndo vandichinyatsorangarira vamwe taivashaya kana takuenda kunotsvaka tosvika tonzavapo. Soenda munzwa futi mucharo kuti maimbofamba futi kumasowe vaiti kudii? Nepo kuzvitaura zvakawanda ndokudiko nepo kurwara kurwara muchiudzawo zvinonyatsokuitika zvakainzei nazvimamisha zvinowanda muraorwa kai otaura nyazizvo pamwe ndezvekumusha kwangu pamwe ndezvekwawo pamwe ndesingoti mhepo dzechitenderera zvisvaga pekudii pekugara nekuti zvinhu zvakambenge zvirimo kana kuti zvirimo mudzinza saka zvinogona kunga zvingofambawo pamwe sakadhererwawo takaitawo vadiki kana kuti amen zvikazongorambawo zvatitsikirira.
ndati matambudziko amurisangana nawo tiri kuona kuti mataura kuti baba vane dambudziko rekuti havachagoni kutotaura, mukomana futi ndizvozvo. Saka ndapi matambudziko ezvezvi amuri kusangana nawo? Kurarama kwatiri kuita ikoko, matambudziko ndiwo ekuti kana uchirwarirwa zvinorema. Pana baba ndakusanganisana nematambudziko ekuti havasiyike vega, kana kuti unotsvaga kuti urarama sei, zvinorema. Uyewo mukomana ati dzatove 27 years katoshandira 28 years atova murume mukuru. Saka ininiwo simba rekusumudza kana kuti rekumubata kana achinge atanga kugwina zvatova zvimwe. Inini wacho ndatova murwere, ndatova murwere kufunga, unoramba ungofunga wobata ichi chisapo. Nekana kunamata kunopedzisira korema. Kunamata handiti kuverengwa kuti uri munamata ndokunge uchifamba uchienda kunobatira nevamwe. Zvino ava havachasiyika vega, kwakungogara takatarisana dai. Kana pane zvimwe matambudziko amungada kutsanangura kuti nditsanangure kuti angava api? Tinoziva kuti pachikafu kana uchinge wawirwa nedambudziko rakadai, vanenge vane chikafu chavanenge vachisarudza. Iko zvino baba nemukomana pane chikafu chavati vakusarudza here kana kuti chavari kunyanyofarira iko zvino? Sababa havatodli izvo, baba havato izvozvo zvadya porridge kuseni. Kana kana vatotaura kuti ndoda sadza nematemba nyama havachatsengi, vanofarira kudya supu. Saka mune mutoti mukabikira sadza raisi havarifariri, masipaketi havafariri, ita sadza racho chari vanoda kuridya kamwe chete pazuva. Saka kutongoti zvavanenge vataura nguva kana ndinazvo ndobika, kana ndisina ndoita imwe option yekuti ndoita sei kuti vadye. Mukomana anodya ega, but zvimwe zvinhu zvakaita sana porridge izvezvi hakwanisi kuti adye. Saka ndokutongoziva kuti kuseni ndomubikira sadza sekuru tovabikira porridge. Tozoto time kana mabiko kana raisi kana chimwe chikafu chacho hachifariri vana chingwa chahazvifariri. Saka mukomana wesadza, baba mukomana weporridge. Saka munozongoti pamune makudya imi ndo pavanodya kana kuti munotoziva kuti iko zvino ndofunga kuti muri kuda kudya. Kazhinji havadi, vanoti handidi, mvura havadi, kumwa kwainondinetsa kuenda kuweti, but tinonge chingovapa, tinovapa nokuti munhu aurarama usingamwe mvura. Pavanenge vataura kuti ndane nzara, kana vane nzara vakataura kuti ndane nzara, vanenge vada kutodya mawabikira. Pavanenge vati nhasi handiporridge ndoda sadza kuseni, zvavanenge vataura ndo zvatinovapa. Pamwe pacho tinongovamanikidza but hazvishandika, muromo ndewavo pakumedza kana kushama. Saka tinovapa zvavanenge vachida nenguva, but kudya ritori dambudziko. Vanoda zvinhu zvakapfava. Ndanzwa muchitsanangura kuti mukomana anombosvika nguva yekuti anogwina, zvekuti simba chero rinenge rawandisa. Akagwina usiku, toti agwina usiku, zvinotora nguva yakareba sei? Zvazvinoita anogona kutanga, anogona kwanisa minute kana kupfuura achigwina, achingoita noise chete, achigwina zvine power. Achipedza kugwina ipapo pamwe anogona kutura mafemo kudai kuti mweya wadzoka, obva atanga futi. Saka kana azopedza ipapo manje mheno zvinhu zvinenge zvakuitika maari, ndo paanenge akubhidhirika mazoti inini atombondiona, ndinowisirwa kwandi anenge asingazivi. Apa maziso aya anenge aenda kusaidi uko achena, ukamuona achigwina usvidi, amusvidi mukamwana achigwina. Vazhinji vanga vasachauyi kana kuda kuzotiona nokuti vanga vakungonobatikana. Saka ipapo panoti akagwina manje, iwo inini wacho manje ndinobva ndakanganisika. Saka unozoona kuti time yaanogwina handiti sekuru vanenge vaida assistance, apo ndiri one.
apa ndinononoka kumuka nekuti nechiteerera musana wangu ndakasumudza chinorema ndobva ndadonha, saka wakanzvenga ndinonetseka kumuka. Saka pandinoda kunoasista sekuru angashedza pamwana ngada kubatsirwa kuenda kuwiwe, ndinopaona uyo ari kugwina ndoda kumubata kuti asarovere pazvinhu, nekuti anosumudza kana tebhuyi anosimudza chero chaanenge abata anenge akuposhera mheno zvazvinenge zvaakuita. So saka nguva yeusiku kazhinji ine dambudziko panguva yakaoma ndechingonamata dei akasagwina adla here piridzi, zvino hazvina basa kuti adla here kana kuti haana. And every month end ndotoziva kuti pane pazvinotoita kana 1 week achiita nani stop chingogwina chete, kana kuti anenge chaya nearly every month. Ndotoziva izvo zvinotozvitarisira kuti zvinhu izvozvo ati mwedzi wapera hapana chatamboona. Saka anofanirwa kurwara serious kana kuti anofanirwa kuchaya. Zvoita sepattern. So zvoita sepattern kunge zvakudzokera kweko kuti panotanga kurwara paya anotanga mazuva ekuti mwedzi wakuenda nodini kunopera. So saka nanhasi zvinhu zvakaita carry off, asi zvaakuita panhau ino manje kuti tsaidzi anogwina kana kuti anochaya kana kuti anorwara zvekuti anenge asingadyi kana kumwa mvura, achingorwara kana achirwara ari serious agwine, akangoti anosimba chete atanga kugwina. Saka zvinhu zviri kuitika muupenyu izvozvo. Muchiti hachatoende kuchikoro but aimboenda anga akagumira grade 2. Saiko zvino vanhu manje munharaunda tozoti munhu kana uchingowirwa nedambudziko rakadai vanhu vanotanga kutaura zvakasiyana siyana. Hamusati mambosangana nedambudziko iroro rekuti vanhu vanotaura, vanoseka, vanoita sei? Vanotaura vanhu. Vakaromba nemwana. Makati zvirapa. Unoita nguva unoshayiwa shamwari sonoziya. Ndakazvo experience izvozvo but handizvitarisi because handiraramire munhu. Vanozongouya zvavo vega. Vamwe unongoona kuti kana akasvika akangoona mukomana ndimamona akagara panze apo, umwe anotya kuti ipapa pakangokufarira ende anotoziva kuti uyu munhu uyu anorudo uyu haana, asina rudo anotokuitira hasha hautombosviki paari, anotoziva kuti uyu munhu anobo. Saka ndezvavo vanhu konikadi it's obvious ukatoita dambudziko kana kuti ukachembera nditi unongonzi uri muroyi. Saka ndakazvitambira hangu, ndakangopiwa mweya wekugamuchira naMwari. Anotaura zvavanotaura asi ndodiko ndingade kutambudzika kudai kurara ndakasvinura ndichitambudzika kana anotaura nharaunda inotaura but vanozongojaira vamwe vakundinzwisisa, vamwe vaiona kunge ndozviitisa here kuti izvi handikwanisi izvi mbondiexcusa izvo ndakadai. So vamwe vakatanga vachiona kunge ndiri kungotaura zvisiko but vanhu vakazotanga kungozvinzwisisa zvigamuchira. Vamwe vanonzwa tsitsi nemwoyo yavo yakaperera vanondibatsirawo apo napo. Zvevamwe wandingazivi ndoziva zvaanenge adini auya andiapproacha. Kuhama uku tinoziva kuti kana munhu dambudziko ratouya kudai dzimwe dzinototanga kutombobva dzaiuya kana foni yairire. Inini kwenyu zvakamira sei? Apa wese vanenge vachiti kune 2 zvakamira sei kozvino? Zvinonetsa. Zvinonetsa. Amen. Mwari. Hama dzoita shoma kana une dambudziko. Asi vanenge vachidawo kubatsirwa. Ndakaremerwa kudai. Rubatsiro vanenge vachiruka. Asi kuti inini handisi kuti ndinoda kuti vauye vandikuturire mari kana kudi. Ndinoda kuti vanhu vangouya vangoona zvandiri kuchema kuti vedu we
inini zvandiremera izvi zvandiremera izvi saka ukaona vasingauyi manje unenge wangoti ameno pamwe wakafambawo vakakubatawo unenge wakuzvifunga pamwe ane zvavakanzwawo handigoni kupa munhu mhosva pamwe ari kukundikawo nezvakewo saka tinongozvitambira asi zvinorema ndinosvika nguva yandinochema kuti uzoona kuti hapana vaindinyaradza vaindisimbisa pasina amwana wangu ndaigara navo pano ndinyaradza ungasati wambonyanyawo kudai zvavo ukazoshaya zvavo mai vangu vakashayawo saka hapachina vanhu vese vakutotarisa kuti ini ndini mai ivava ndo vanga vari baba hapachina saka ukama kuti kwayangatoti kwainda kufamba kuenda kuHarare kunoona murwere akanzi ari kurwara ndinawo ndati ndaona nice. Tanzwa muchiti maive makatombotarisira kuna baba kuti ndo breadwinner. Iko zvino muri kurarama sei? Takagara. Tigere kana garden andigoni. Munda ndichagoni ndairima. Tairarimi chaive mbiri muno. Titenso ku GMB. Asa hapachina. Tongori mozvo kuti tuwane kudya. Kurima kwacho kurima nekuti unenge uchida munhu anokubatsira kumunda noti uchagoni kusakura musana uyu apasina. Shuviro yenyu ndeyei takatarisa nedambudziko iri? Inini ndiri kuda kuti vanhu vaite zvakanaka. Zviri nani tinetsane vachifamba mukomana wachizvi akungove kwake kutaura pamufanika pamukomana ndiri kuti dai ndabatsirwa ataura ndimbonyatso kuti pamwe angandiudza kuti mama ndakaita sei ndakaoneiko chii chakaitika kufamba anofamba nyange zvakaita akafambapo ugarapo but dei ataura akataura akagona kuziva zvekuti ndofanirwa kugeza mazino angu ndofanirwa kugeza maoko ndichidyawo ndorarawo arari akapfugama kudai iye zvino ndopanda kutofara ndikamona karara nemanhende kudai so akatsamhira pino ndinofara zvisingaiti arara akagara kadai akatsamhira makumbo akati musoro wakatunga paso akagara kusvika kunze kuyedze usiku hwese akadaro anongotanga kugwina akadaro unozomugadzirisa kugwina wakumurarisa kuti agwina akaita zvakanaka. Saka ukatoona wakatorara wakati akatonyatsotasanuka kudai ndinofara zvisingaiti mazuva ndotofara patori neimprovement pakurara kwake. Tikabatsirwa akataura pamwe zvingaita nepamwe because kana kuministry of education pandakaenda naye ndakanzi haarespondi anongonzwa voice ramai vake chete reumwe munhu hanzi saka anodzidziswa sei naticha akashayirwa nzvimbo yechikoro sendijazi akati aiyo hazvikoni kujara sijiri tikaenda zvikanzi hazvikwanisiki saka akataura pamwe zvinoita nepamwe sekuru akakwanisa kufamba akakwanisa kufamba nekungobata uchitendererawo vari pamba ndichingovaona kuti vari kufamba umwe musi wendinokonawa kumuka ndovati ndipewo mvura yekuda andipowo mvura zviri nani. Sekuru vane makore mangani vo zvino zvino? Nemakore mangani? 60 manyanya unyarara 67 67 years mukomana 27. Vamwe vana vese vachiona dambudziko iri vari kumboti kudii panyaya dzekufamba idzi? Vanorwadziwa vana kusvika mumwe akusvitsekwa muri kudai kureva kuti kurwadziwa kupererwa kugumirwa kuti tashaya kuti toita zvii tamboedza patinogona napo saka tozokuti tamboti tidai
vana vakungoti zvinoita kuti vanhu vapone as long zvisiri zvinobata ropa kana kuti zvinozokonzeresa kuti umwe munhu mangwana anoti ndimi makadai ndozvatakungoda. Ndizomutaura mimi kuti makaenda kumapostori makaenda vanoita zvechivanhu makaenda zvakare. Vamwe vanobva vazama futi zvekumachechi ana papa makambotrayawo here ikoko? Kana papa machechi maministries ana yes papa I receive. Inini ndiri ndakaenda but ndisori nekuti vamwe vanenge vachipona. Inini wangu Mwari anenge asina kunditi ndoponawo ipapo. Ndakamboenda ndakazvienda pachezvangu nekurwara kwangu. Pana zvandakaonawo. Matauro emukati makazoita zvekuenda kuchechi Masowe, kudhonzwa neurwere here kana kuti manga magara muchitomboita zvekuenda kuchechi uko? Inini mukukura kwangu ndainamata chechi dzemweya kubva ndichikura. Ndazoroorwawo aiwa vasinganamati chechi dzemweya. Asi patakazoenda manje takazoendeswa nedambudziko, asi taigara tichida nezvazvo. Asi tisingaendi toda kuti kana waroorwa unofanirwa kuve pasi pemutemo womusha mawaroorwa. Asi takazoenda kuburikidza nedambudziko tanenhaira tikaona kuti kungoshandirwa chete usinganamati zvimwe zvacho zvoda kuti upinde mazviri kuti zviite zvakanaka. Although takashandirwa akapona tisina kupfeka nguo chena, asi ndokwaakadini kwakapona. Nanhasi munhu atozvikurira tove nevana vake vairi. Saka ndozvakazotipa simba rekuti aiwa tiende kunonamata. Ndataendedu kunonamata ana baba navamwe vana vakazoti tichatevera kunonamata. Aiwa vakomana vamwe vakazouyawo, asi baba ndovakasati vabatwa pamusoro but vanozvinzwisisa, vanobhiliva mazviri kuti Mwari variko. Chechingoti nguva yedu haisati yakwana ichakwana, so tozoona kuti kwatakuhwedera kwandisi kusvora kuti Mwari havasi kuitira maiwe ndinovada Mwari zvisingaiti ndinovanamata. Kana iyo midzimu yedu tinoikudza zvakanyanya, asi pane pamwe paunoona kuti aiwa zvaakuda kubatsirwawo kuzama. Mukomana paakatidana akatitsanangurirai kuti ndimadzibaba kuchechi. Zvino vanhu vachizoona dambudziko here havasi kutaura here iko zvino manje? Aiwa vanhu kutaura vanototaura kakuti zvavanozviti nounzisa zvavanozviti vanonamata kwose dambudziko risiri kupera mumba mavo. Kwavakuru vanotaura kuti ng'anga haizvirapi wani. Anambosvika here pastage yekuti mama ndafunga hangu kuti ndombosiya zvechechi tomboita zvimwe nekuti zvanyanya mitauro yacho ka? Aiwa mitauro yevanhu haitevedzerwi. Handitomboda kuti vanzwa vachitaura izvozvo. Handitombodi kunzwa vachitaura izvozvo nokuda kwokuti chakambomunamatisa iye akachisiya kuti ndakudzokera kupamwe Mwari wake haadi kuti ainde ikoko. Ikoko chechi zvinotonzi tangai manogadzirisa zvinhedzo zvenyu mogozoya monamata mapedza zvechivanhu mumamisha enyu. So pamwe sisi takatanga tada kunamata tasati tagadzisa zvinoda, ndosaka dambudziko rakakura kufunga kwangu handisi kuti ndizvo. Saka nanhasi wese kana inini ndati ndikuenda nobatsirwa ndinodzoka kazvangu ndoenda kuchechi kwangu. Aiwa kuchechi tinoenda kuchechi. Tombota kuti vanangu varege kunamata kana ina handidi kufa ndisinganamati. Tinoziva kuti matambudziko kana achinge apinda mumhuri vanhu vanotaura zvakasiyana siyana. Sezvatambotaura kuti vanhu vanotaura, vamwe vanobva kuti makaromba, vamwe vanobva kuti chii kana kuti chii. Kumusha kwenyu mimi tanzwa kudivirana baba, kune here kuti vanototaura kuti ndozvaaida kana kuti chii kana kuti chii kusaidi kwenyu mimi? Unoziva kana vanhu varipoka havakutauri handizivi. Handinyevera kuti iwe vanhu vanoti zvakati kana usipo. Handisati.
aiwandisati. Asi dambudziko makavataurira respond yavo nariona wakatombotambudzikawo neni kwazvo pamwana wangu mukomana mukuru kana iyeyu vanotorwadziwawo vanotorwadziwawo asi vanenge vachingoti ngatinamatei nekuda kwokuti havangagoni kuindira mukuwasha mberi hazviiti atenda kutotonga mumusha wavanhu zvinodai varidzi vazviita saizvozvo. saka iko zvino muri yeZimbabwe iri kukuonai nderupi rubatsiro rwamuri kuda imi? Rubatsiro maringe zvese maybe chikafu sinzi mambotaura kuti mukomana haadi chingwa haadi chakati nababa maybe panyaya dzechikafu kusvika panyaya dzekubatsirwa idzi. Right. Chekutanga utano kudumbu kumashure aitambotanga tabatsirwa nokuda kuti chogona kuuya chikafu chacho ndati inini ndibatsirewo panauye chikafu chouya chikafu varwere vacho havachidyi ndidapotanga tambobatsirwa panhau dzeutano. Tikabatsirwa panhau dzeutano aiwa zvimwe zvozotevera. Mama tinoziva kuti iko zvino tabva muna Nyamafufu wakanga wakamira sei mwedzi iwoyo? Tinoziva kuti vazhinji nguva iyoyi ndo inonyanyosimuka zvinhu zvakawanda. Kwamuri imi mune dambudziko remukomana rakanga rakamira sei? Rinotosumukazve kubva Nyamafufu kusvika uno mwedzi unono ichiyo gunyana vanhu tinotozotofema mvura yonaya apa zvinenge zvakangokwira hamene zvine zvichingoitika so zvinenge zvakatongooma so zvokuti kana pfuma yacho haibatiki zvinenge zvakatooma nguva ino kurova makuva nekudidi pakaipa handisi kuti kune vari kuzviita asi ndonguva yacho ndonguva yatinoita zvechivanhu tichidaro vamwe vachiita zvakanaka vamwe vachiitawo zvakaipa ndonguva yacho inorema nguva iyo ine. Mukomana haazonyanyi here kugwina nguva iyoyi? Anogwina nhasi tori mashure anogwina nhasi asati wanotoita zvekuti zuva nezuva toziva kutoti time dzakati so tofanirwa kutonge ita kuti adye kuita kuti kana ogwina anenge akaguta. Saka nhasi asati kudai nhau yekuti ambodai mbichana anombota zvongokuvhunduka zviyazvi zvoti anongoita noise so otanga kungoseka so zvopera pamwewo zvomubatawo nesimba pamwamwe anongotiwo mbichana asi tototaza kuti pazuva pega pega tine zvatinotoona zvinoitika paari. Mataura zvekuti anotone nguva anonyanyogwina nguva iyi? Zvinodhipenda kuseni akasagwina kuseni kuma5 anogwina kuma9 between 9 and 10 kana kuti anozogwina pakati pa3 na4 usiku chero pazvabata. Nanzwa muchiti mimi musana wakurwadza kuda maybe kutakura baba nemukomana pamunenge muchiedza kumubata. Iko zvino ndatosvika makagara zvenyu muno mukomana ari panze hazvimbomubati here ari panze ari ega panze apo? Ndosaka takatogara padhuze ipapo vomubata anototanga kutoita noise kugwina pamwe pacho anoita chimukutira but pane chaunozongonzwa chiti kuti pane zvisina kumira zvakadini zvakanaka pamwe kujaira here kokuti tinetangotasa padikidiki naiwe banini vari seiko ndotogara pandine ndichitomuona kazhinji ndakagara panze apana ndakatongogarawo zvangu pane zvandaichiitapo kazhinji ndine ndakatogara pavharandapo panze naye. Ndanzwa kuti baba ndimi munotovaperekedza kuchimbuzi ko mukomana anoziva here kana kuti? Kana zvambata anongokurura bhurugwa rake ongoitawo ipapo chako kubvisa saka unofanira kugara uine toilet paper.
Tivanda kubatsira mama vanokubatai panamba dzipi? 0775 788 Makasununguka here imimi nhasi uno munhu achakuona akati regai ndibatsire mhuri iyi, maybe anoita zvechivanhu kana kuti anoita zvechipostori kana iva vandana papa, makasununguka here semhuri kufamba? Pakuti kufamba apa manje mazuva ano takasununguka, asi chokufambisa mazuva ano hatina. Vamwe vanogona kuti tinouya kumba tichiitira kumba, vamwe vanogona kuti tinovapa motokari vouya kwatinoitira. Saka tichida kuziva kuti imimi semhuri makasununguka here? Sekuru mubvunzo takasununguka. Pana chakaipa mama, maita basi. Tinoimba kuti tinobatsirana padambudziko here. Amen, amen. Zvinopera izvi diki diki mama, izvi tinobatsirana. Mukaona tasvika kudai so, aiwa tinobatsirana kusvika aiwa tinobatsirana kusvika tasvika pokupedzesera. Mama ndanzwa muchitaura kuti munotombosvika pakugera seti pakumugezesa. Asi tinoti vamwe vabereki vane vana vane maproblems akadai so vanongosiya vana vachiita zvese zvese. Imi muri kuzvigona sei? Ndinogara naye, ndinogara naye kana pasofa pangu akagarapo anogara seti. So ndikasamugezesa, ndikasamuita kuti ave presentable, kura kuti nemumba ndichatomudizve nekuti anenge asingachagara mumba. Pamubhedha chaipo anokwira setu anogara. Saka ndotofanirwa kutoona kuti seti ndotomugezesa. Vhudzi rake rinokura zvisingaiti izvo zvitauda torigera. Tinotonetsana pampacha anotonetsa in fact kana uda kutomugera musoro, but tinotogera. Kana tichibatirana zvichita tibatirana tinotobatirana togera zvese. Zvimwe zvacho ndozvokutaimira especially mazino. Tototaimira kuti panenge akugwina paya asisina mazino seti mazino akapera ngosara kuside huku. Tototaimira kuti panenge achifita paya ndopatinomugadzirisa zvimwe zvinhu even kumusheva anditya totomutaimira achigwina pampacho. Asi musoro tinotomugera akatosvinura kana tichita 2 days tichimugera ndizvozvo. Nekuti haadi kubatwa musoro wake, andimaona pana mubata kudai so anobva adaiwa, haadi nemusoro wake. Saka ndinotomugera. Ndebvu idzi ndinotodzigera-gerawo. Zvoti dai ndisingamugeri ndebvu idzi dzade dzakaita kuzara kudai. Saka ndinotomugera. Kutogeza chitogezesana. Kana bhutsu chaidzo anotomboda kudzipfeka. Notoona achitosumudza gumbo rake achipfeka bhutsu kai umupfekedza anozokumura zvakasi unenge wamupfekedza. Seti ndinotofanirwa kutoshaya chimwe chinhu ndichiti seti agara akachena. Bosi noona vamwe vabereki vanobva vangosiya kuti Gotwe rangu last born yangu akapotsa yandiuraya pandakamuzvara mwana wangu. Saka handizivi, handingagoni zvese. Ndogona kunge ndine pamwe pasingagoni, asi pandinokwanisawo nehealth yangu ndinoita. Kana even muzukuru wake wamaona anoita, anogezesa sekuru vake, anobikira sekuru vake. Kana vese kana vadiki vese vamunoona andezve bamuseti idzai muzuva, bamuseti vakarira muzuva, gogo bamuseti vazodai, gogo bamuseti vakugwina. Vano tinongobatirana pamwe nemhuri pano kuti zvinhu zviite zvakanaka. Mashoko enyu kuna namai vari kunzoko vari kungosiya vana kuti mheno chero zvazvaita vanenge vaine dambudziko rakadai, vamwe vari kutoviga mudzimba. Tinotoona seti akagara panze panonekwa nemunhisi, vamwe vanobva vati ngagare mumba, vanhu vanozoti kudii. Mashoko enyu ndeyekuti chii? Kusimbisana, nokuti hapana munhu akambokumbira chakaipa muupenyu. Tese tinoda zvakanaka, asi zvinozongouya. Saka kana chauya ngatitambirei. Kazhinji tofuka tikaziva Mwari, kana kuti ukangozviona iwewe kungofunga kuti dai ndirini ndichihangu ndinonzwa sei. Hapana nokumbira dambudziko, asi kana rauya ngatiritambirei nemwoyo unoda, ngatingopai rudo. Tisamboshare kuti nokuti ndazopuwa uya akadai. Mukutaura kwedu hatibvumirwi kuti nditi chirema, handitika tinotaura kuti akaremara kana kuti anorarama nehurema.
saka ngatingotambirai. Ini dzimwe handisi kuti ndoti chiko ndakashanda kana kuti ndinoshanda nevanhu vanorema kana nevanhu vanorarama neutachiwana nevanhu vaya vanoshaya zvakanyanya. Pamwe ndo zvinoita kuti ndiwe kuhwisisa here handizivi. Asi ndingoti vana amai ngatingodai vana vedu hama neshamwari, tisapedze ukama kana kuti ushamwari nenhau yekuti munhu aita dambudziko kana kuti azvara mwana ane urema kana kuti munhu awana urema akura, nekuti vakuru vakati seka urema wafa. Saka handingasiye munhu nekuti aremara kana kuti azodai. Kura kuti nyange dai angasina kuremara ndandagara ndichamusiya ndaona kamwe kanhu kanenge kasongoitika paari. Saka ngatingoitai rudo. Rudo runodiwa. Tisaseme nekuda kuti ndikatomusema anomboendepi kosetu uyu hataura kunokufamba pakareba uyu. Saka kana ndamuramwa ndamuta ndimugezese handimuoni, anoenda kupi? Anoendepi? Kana mustriti macho hazisi kunyazondiitira zvakanaka statement iyoyo. Handizivi hangu. Handizivi, asi ndinongokurudzira vana mai kuti ngatide vana vedu ngativachengete. Zvafanana nevana vemaalbino vaya. Umwe munhu vanorasa vanovaviga zvechokwadi, but ukamuchengeta mwana zvingoti achishamiso setu mangwana anoswera akufamba akutaura. Munhu akanga nenjere dzakati ndozomuda nekuti zvazonaka. Seti anenge akuzoita zvimwe zvinhu muupenyu, ndakuzochiuya ndakumutsvaka ndambomuramba. Ngatingwarirei madzimai, ngatingovadai vana vedu. Zvedu zvinorwadza nekuti zvakauya munhu akurasi Mwari ndo vakanga vane urongwa nazvo. Ngatingotambirai zvauya nababa. Uripo tutoona seti akatsvukira ndosaka ndazoti ndinyatsonzwisisa nzwira mhuri yeZimbabwe, mhuri yatinayo. Vatsanangura ivo kuti pamba pane dambudziko riripo. Baba kubva 2012 muviri yavo haisi kuita zvakanaka, vakatanga dziri Nhetemwa. Iko zvino dambudziko racho riri kukura. Kozoita mwana zvakare akatanga aine 4 years, iko zvino ane 27, hanzi ari kutena 28. Dambudziko racho futi riri kukura. Vataureyo vakati vanoda kubatsirwa nechikafu nezvimwewo, asi kunyanya vada kuti dambudziko riri pamba ripere. Vari kumachechi, vana sekuru, vana mbuya, kana vana papa, tiripo pakubatsirana nemhuri iyi. Dambudziko kana richinge rasvika semhuri yeZimbabwe tinobatanidza maoko tizosangana zvakare muzvirongwa zvinotevera. Zita ndiElizabeth Nyaguyo.